Hey, guys. And this is my Sekuru singing. Oh, okay. May his souls rest in peace, James Chimombe. Morisa say, guys, Mascara say, Mamuka Seko, guys, Jrikudi, guys, Salbonani, Ninjani, Jumela, Madekwa Napudi. Nijiti Morisa say, Mascara say, Alama Moyo. Morisa Kovarizerudo, Queen of Hearts, I open Jimika, Varzenika, Mukungo Tonga. Toti vana madhuwe zvakare gaindi kukwasei pamwe chete zvakare chiti muri sei kana madhuwe chishongo vanachi mama mabhanzi haiwa ka tinokudai mufunge aiwa ndimi kana mai vacho vananyakubereka handitika ndimi zvakare vana atete handitika varume vacho saka ndinongoti haiwa regai tikupei rudo ndichiti vanachihera muri kwere uko vanatsoko vana man'uve vana chihoro vana shumbaiwa morosanai kokoko morosanai mukomenzekisheni momomo morosanai mukomenzekisheni morosanai kokoko ndatomorosana ndatopedza imi chingomorosanai mukati momomo zvichingoenda zvakadaro handitika I hope you are all okay guys. Happy Monday guys. I hope muri kufara zvakanaka zvikadini handitika anyway munhu angachifangwa kuya nenyaya yake imake it or break it waita kumbandidzigwa pabasa wakona kuti anyatso kubuda pabasa saka imwe party yanga iri prepared handika but the main complainant hanga asipo ndezvemumurizvi ifamily handimona ndezvemumurizvi mumurumu handishikanzaiwa Sis Melly ndokumbirawo kuti mundigadzirisewo nani sekuru zvatoipa sekuru mhanzadzi yamai kuchadai kuchavamhorisa murodhi yamwe achandimhorisi pazvisinei vachauya zvavo handitika zvangoitawo hiccups last minute but vachauya still they are coming handitika right kwete zvanhasi saka ini ndanangoti tisati tapinda toda kumbotaura pane nyaya ini mawachitoti jemedzwa handitika rine madziva anoera handitika munomaziva handizivi kuti zvinoerere kana kuti zvinofadza kana kuti zvinonakidza asi guys ndisati tapinda patopic yedu yemuzuva ranhasi handiti pane munhu atoda kufonera panapa regai tifone nokuti ndanditi vanga vachifona but ndandichitrai kuti ndifone back ndandichitadza guys tegai vamwe vamunozoti havapo vanosivi panapa tegai conversation iri panapa ichanakidza nhasi tegai varume vose guys vauye pano ubva matega vakadzi vese vamunoziva vauye pano handitika tichifanira hedu kufonera mumwe wedushu munhu wedushu tichinzwa kuti zvakamira sei. Hello, makadi iko hanzvadzi. Ndiri pazadzi muri sei? Muri paiwa ndaona vamidziko lenyu dzimwe nguva tinenge takabatikana kuti ndipindure. Ndizvo zvanachitoti kusatodayira dzimwe nguva ndinenge ndakatobatikana pandei ndiri kusatopinda sati regai tikufonerei bheki tikati muri sei kusei kwamuri uku? Muri sei kwamuri? Kuri nani? Handiti. Akadiko mukomana? Mukomana ari mani. Wakatenda kuchikora here? Sati ndada kuzati tomutsvagira nzvimbo here yacho kana kuti tombomira. Akazoti ndakuda kudzidza muno. Wakazotoda kudzidza muno? Saka chikoro chiri padhuze nekwamunogara chinonzi china hanzvadzi? Zvakawanda kune Albert chemethodist kwene kwaaimbotidza kuCitrus. Saka une birthday? Ane birthday here? Saka endei munotsvaga kanzvimbo yacho nachikoro chakachipo tinzwe kuti vanoti mari kuchikoro kwacho. Alright. Ramba yenyu makadaro, rambai makabata makadaro. Guys, sorry yenyu hanzvadzi ndiri pashow. Saka ndanchida ngoti vanhu vanzwewo muchitaurawo. Guys, kune vasiri kuziva tiri kutaura nehanzvadzi yavo vatakasangana navo kuJoburg. Hanzvadzi vedu vaya vatakasangana navo kuJoburg vasinganyatsoona vaya vasingaoni ndo vari pafoni ava. Handiti muri kuziva mwana uya watakasangana naye tiri kufilling station kumikaka kuya musi uya paya mwana uya watakati mwana uyu anogo kubatsirai kuti mutenderere mustreet sei ngainde kuchikoro mwana ari kuchikoro handiti saka vanoti yesikani titi masivanda ndiri kuona wati ndikumhorisei chaizvo kuti ufare ndakumhorisa titi uri sei zvako handitika saka vari kuti vakazonodhiskasa kumba mwana akati aiwa kuZimbabwe kwakaoma kuti aende unoda kuenda kuchikoro muno muSA antimaona saka ndo pavangu vachindifonera pana ndiri busy wokuti ndiwane kubatawo mafoni ava sindazotirega ndiite necall ndiri pano pashow muzuva ranhasi tise tichakateerera tichinzwa tichinyatsoona kuti kumuridza tiri kubhadharira maschool fees kudiaries guys tawedzera imwe nhamba yomwe mwana 1 pano handitika
anonzaniko mwana wedu? Tatenda. Antika tawedzera tatenda namba yatatenda saka we don't want hedu a private school tinomenesa ku public school kokuti aindewo kuchikoro kune vamwe vana pane kuti aswera achitungamirirana nabamnini vake nababa vake murodhi vachipema mari mastreet baba voita havo izvezvozvo mwana achinda kuchikoro anditi mazviona saka mwana uyu ari kunotanga grade ani akanga agona atobva pa grade 6 akaita grade 6 oh saka udzokera zvino hana kunonoka here utatengeta pagrade noto vari kunyora kama grade 7 unopasa here I think zvazvo zvakangonaka kuti neni lockdown dzanga dziri kwedzi imamuisa ku grade 6 akava grade 7 asaipasai ora imboitai kuti ora ititi mumbononzwa kuchikoro kwacho kuti vanoti anokwanisa kupinda mugrade ani saka namainda mukanwa kuti unoenda kugrade ani anditika then muzondiudzawo kuti kwai kudi kugrade then mopuwa kana muchipuwa fomu rekuchikoro zvino pane ane whatsapp here mukadzi wenyu anoverenga kauya anoona ondisendera fomu iri pawhatsapp because isusu kana tibhadhara tinobhadhara toga kuchikoro iye anongoenda kuchikoro chisa hatikupi mari mumaoko mari inobhadhirwa kuchikoro straight anditika kana pane mainform atinoda kuri kuti tatenga mainform ndo atingangoti aiwa tinotuma vamwe vedu vari mujobek izvozvi ndiri murodhi yekuti nditsvage vamwe vedu vanogara kujobek kuya muzotipa adresi zvakare kuti vauye kuzoonawo pamunogarawo kuti pachionawo pamunogara kuti pakaita sei kana paine mainform anozodiwawo iite chingozoonawo papa totsvaka vamwe vedu vanotenga mainform aya vodi voya kuzosiya mainform ipapo saka kana maenda kuchikoro mangwana mukanohwa kuti vanoti kudii mopuwa fomu kana vakati nzvimbo iripo motopiwa fomu racho mapiwa fomu racho mudzimai wenyu newhatsapp padamba idzodzi ondisendera kuwhatsapp kuti tigone kutaurawo nekuchikoro tichionesana nekuchikoro noti kana tibhadhara tichida kunzwawo kuti mwana wacho ari kugonawo kuchikoro here ari kuya here kuchikoro machallenges api anenge aripo tichida kunzwawo nekuchikoro toga isu alright aiwa pakanaka hanzvadzi alright tinotenda alright shambe right ava ihanzvadzi yedu vaya guys vatakasangana navo kurandibek vasingaone bofu vaya ndiva nemwana takatoda kuinza kuchikoro saka ndinoziva ndina Tiana she had said akanga atouya akati Sis Melly we can help tese kuti mwana aende kuchikoro saka Tiana ndisi kuona ku comment section asi ndofunga aenda kubasa or something Tiana ari ku UK America UK somewhere there andimona saka guys if you are there uda kuita part and parcel of mwana uyu kune vasina kuona live yacho iripo pana pamukatarisa tiri kurandibek kufinishing kumukaka kuya mwana akanga achitungamirira baba vacho havaibofu tikavatengera foni vakatengerwa foni nemadiary same time vakatengerwa chikafu kutaona kuti vanotaura shona vachifamba vachipema ndo vangosvika nepatiri ndo vatangobvunzo kuti mwoyo yedu ikangorwadza vatangokondribhita mari same time iyoyo kuti vawanewo foni kuti vangazitorana kana foni iyo ndofunga ndo yavari kushandisai foni andimaona tikaona kuti mwana uyu mudiki kuti aswera achiita zvokutenderera mustiriti mwana mudiki akadaro achitungamirira baba ngavaite imwe plani kana vachitungamirira nemukadzi wavo votungamirira nemukadzi wavo mwana woenda kuchikoro saka ndo zviripo saka if you want to be part and parcel of helping mwana ushu ndemwe nhamba yatawedzera pamadiaries ishi andika tine vana vekuhopli vaya andika tine uyuyu wokwamutare uya zvakangofawo zvakarodha takuya just because munhu akanga auya nenyaya pano tikawirana kuti chidzokera kuzimbabwe paya unogara nemwana hana kudzokera saka isusu kana patodaro hatichatopindiri totomira kure nokuti zvatinenge tawirirana palive ita saizvozvo ukada kuzochinja maplans ako isitawirirana nevamwe pano handikwanisa kuchinja zvinhu ndiri ndoga kuseri kana kwaya palive tikawirirana nevanhu vose palive ukazoda kuchinja waga kuseri handichatokwanisi handizodi kuti gozonzi pane chitusi chiri kuitika mangwana handichatokwanisa saka mwana yatanga tawirirana pano kuti ngaachibva botswana odzokera kwamutare onodi onogara nehanzvadzi yake akati kupera kwemwedzi nokuti une vana vemurungu handiti tikatotumirawo mari yekuti tirapise maini kuti mwana akwanise kuenda kuchikoro takuyanga achienda kuchikoro tikatotumirawo nemari yemabhuku handiti mazviona asi along the way handiti
musikana waya haana kuzota come back to me kuti ndaenda kusova kana kuti hapana akazocommunicata. So ndakabva ndangosiyiwa zvakadaro. Pane vanhu vakatopledha mubhedha mafiriji kuti anosvikowana pekutangira room achigara nemwana nehanzvadzi yake. But zvose izvezvo I think guys takatongosiyana nazvo, ngatichiregai. Takatomupa mukana, we gave them a chance, vakatora chance yedu yatakanga tavapa vakaikandira mubhini. Anditika saka tine vanhu vakawanda ndoda rubatsiro. Saka iyi takatofura pairi guys. Kana ungokapledha mubhedha chirega zvakakutenga mubhedha, because pane 2 months kanyaya ichataura nezvayo, hapana action iripo. Anditi mazviona, hapana action iripo. Saka isi tinongokontinyawo. Mwari vabva vaunzawo ushu kudawo ivo usikana mwana webhosvana uyu kudai tovhurirawo nzira kune uyu kuti tore hedu ushu wekumapofu uyu tibatsire iyeye. Anditika saka aripo uyu atisatanzwa kuti school fees achoita mari, asi obviously public school saka inenge isingadhuri. Animaona panongodiwa maybe school fees iyoyo podiwa kuda neuniform yekuti atangise kuenda kuchikoro nemabhuku zvatopera, hakuna zvimwe. Saka nauripo unoda kuita part and parcel of kuningirira mwana uyu. Zvacheta zvokuti kana vazondipa form tichakumbira madhiaries ane mwoyo unoda anogara kuJoburg, kwavanogara vanhu vanogara kuEllis Park uko. kuEllis Park kunogara mapofuko, voendapo vonoona situation, vachinoona mwana uyu voita live vari ikoko. Antika kune vasina kuona vaya kuti vaonewo mwana uyu watiri kutaura nezvake. Antika then chero pozotenga mainformation ivo veJoburg ndivo vanenge vongotinisira zvinhu zvinenge zvichingoda kunzi kana pakai school fees haitombodhuri school fees yemwana andifungi tinotombosvika kana 1000 kana 0.5 andifungi. Aiwa John Stephen atiti zvokupa munhu 6 months isusu hatishandi tichidaro, atipe 6 months pano hatishandi tichidaro. Takataura nazvo takataurana pano, we takastika to that, we stood by that kuti kupera kwemwedzi akavimbisa pano kuti kuenda kumba kudi hatina 6 months atinopa sori akukana usingazivi mashandiro atiita pano, hatina 6 months atinoita. Takatotaura iye oga kati kupera kwemwedzi ndikurega, mwedzi ukapera tikasabvunza mwedzi unotevera akataura iti mwedzi uno chaiwo akaregera akatizisa takatodarika takatomuvha pane chimwe stage. Atirambi takamirira project 1. Tine vanhu vakaona ndaobatsirwa zvakawanda stereki. Anditika tine vanhu vandabatsirwa zvinhu zvakawanda stereki. Atirambi takatarisira chinhu 1. Remember vanhu vanoburitsa mari pana patina foundation chete foundation. Vanhu vanoburitsa mari dzinenge chibuda maoko mavo muhomwe mavo. Saka kuti tianzi kwatiramba takapa 6 months ndiani anenge akachengeta mari asina maproblems kumba kwake ukuthi aramba achiti ndakachengetera vaya kuti ndigozvatengera vanhu vane maproblems avo. Atina charity foundation guys. Kana tikati kubatsira imari dzinobuda mapockets medu. Antika and would love very much John Stephen kuti one day umbobatsirawo contributawo, maybe you get a clear understanding of what we are saying. Imari dzinobuda maoko mahomwe mevanhu pamapay yavo pamari dzavanongwavha. So kuti tizoramba chiti pa 6 months rambai makachengetedza mari idzodzo takamirira munhu we don't do that. Atidaro atiti chozvo. Kana tatokupa kana uda papa ngwasi ndione ngwatiudza wega, hatisiri sinenge takupa time frame, ndione ngwati pa time frame ukazochinjawo isazvisine nesu right. And zvakare pane vamwe hanzi china Rutendo, thank you Rutendo, ndakuona komenda Rutendo, hanzi yes nditiana the Hidha Marway, I know ndi Hidha Marway na Tiana neni 3 we contributed 3 takadaro we contributed 3. Ndikuona kuchingonzi thank you Nikiki Rutendo, handisi kuona Rutendo choti anyora kuti handisi kuona anyora kuti kudini. Ndozita kunge ndiri kujamba Nikiki resi maita anaka, ndozita kunge ndiri kujamba comment yake handina kuona pari kungonzi thank you. Zoti guys mondiregera ndiri kumwa cappuccino ndatanga nditi right. Pane umwe zvakare mirai tione kuti aripo here akupei feedback yake ega. Uyu munhu anenge asiri paningikiri uyu regai tione. Nyaya yekuti machingofanira vanhu airtime yangu iyi. Iyo airtime ndo ichinchengeta kuzoshanda painonyatsokunoita kushanda chaiko. And utomaka pachino guys.
Hello, maswera sei? Taswira ndaona musiri online. Hello, ndaona musiri online. Phone yangu ndikuneta patina magesi kubva nezuro mainini. Kochi futi. Hatina aminoti kudai transformer handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Saka fonika, ini phone yangu haisi kuridha malaini. Saka ndinohotewa nemwana, ndikahotewa nemwana ndinopinda paapo. Alright, apana chakaipa rekatingoti tiri palive rekatingoti ndandata kusendera message pamasenda message kuseni paya ndikati ndichakufonera manheru nda palive saka haina yangotika ka1 haina kutika ka2 ndozviona kuti hamusi online saka tiri palive pana pachibva imangopa feedback yenyama muchida kupa feedback mumhoroso nemadiaries. Alright, makadiko madiaries makadi hama dzangu makadiwo maini tiripo makadiko vako wandoda kutenga handipo hangu online kubva musi iwoya watapedzera kutaura foni yangu yakabva yaita problem. Alright. Asi ndinoda kutenda ndoda kutenda rubatsiro kwandakasangana narwo pamadiaries apa ndakazoenda kwandayakadhairektwa kuya kuna sekuru ndasvika ndakavataura navo pafoni vakanditi panodiwa makwati saka vakandipa nhamba vakabva vandiisira direct makwati ikoko mari vakakubhadharirai kuti munobatsirwa. Right, hold on, mirai makadaro kune vasiri kuziva varasika tikutaura nani tikutaura navakoma vedu vave kuuya vave kuputikirwa nepuramastofu handi mavaziva venyaya yavo yekureba vaya vemunyama waiva unga uchivateverera kumashure vaiva takanga tichibatsira pano vekuputikirwa nepuramastofu vaitoregwa maboyfriends avo ese nemafriends nevanhu vari padhuze vaingobhetirewa vane life yavo isingahwisiki kuti zvaifamba sei. Saka pavakauya pashopu apa handiti pandakati ndichapiwa manhamba nevanhu kune mukadzi ari UK wakazouya nenhamba wauya nenhamba kuda ndobva ndavasendera ndobva ndamupawo nhamba yavakoma kuti vataurirane ndobva ati ndandine dambudziko rese renyuiri. It took me about 42 years kuti ndirealize what is going on in upenyu hwangu ndobva ataura kuti ndoda kuti minde kwandakabatsirwa inini zvinhu zvakatozochinjawo kuti ndizokwanisa kutouyawo kuuk ndizodididididi ndoda kuti minde ikoko saka ndoda kubhadharirai mukadzi uyu ari kuuk hatisingadi kuti arinesta because akati anoda kuramba ari anonymous. So anonymous, I know you are watching. Thank you very much and God bless you. Kuna mwana vane mwoyo wakanaka mufunge ndobva abhadhara ataura nasekuru vaya ndobva abhadhara direct kuna sekuru vaya mari yaidiwa ipapo ndobva kwaita muri kurememba kuti papa vaitaura kuti vari kuchengeta pamba chimwe chichembere pavasiri kubhadhara rendi havana kana basa vasi kuwana basa nachichichi pakaita vamwe madhairis akanga isawo maewallet ekuti vakwanisa kudi kutenga chikafu ndikati zvechikafu chitomirai sezvo mabhadharirwa mari uko iyoyo mari chishandai mudi chikwirai mudi muchitofamba kuindisa ikoko ndobva vambomira kutenga chikafu ndobva vaenda saka ndo feedback yavari kutipa kuti vakafamba sei kuna sekuru kuya kwavanga vaenda kunodi kunorapiwa chitsanangurirai heni. Ndataura nasekuru pafoni sekuru vakabva vanditi zvandiri kuona pamurika zviri kutoda kuti muuye kuno zvinoitawo mwarika vanga vari padhuze muno mujobheki around saka ndakabva apa mari yekukwira ndinoda kutendazve vakakuisirai mari handina kugona kuvaziva handina kuvatenda saka ndakutotenda ipapa mari yamaisirwa iya chizimu iforwardei kwandiri ndo yandakabva ndakuisa ndikaenda ikoko saka ndakazosvika ikoko kuna sekuru vakatanga kubata matare avo aiwa ndakazonzi nditombogara makagara ndozviziva makaita vhiki muri koka ino saka ndakatozonzi ndimbogara ndichibatsirwa ndakagara uya ndikabatsirwa ndikaita mazano avaiti ndiite ese ndobva vazonditi musi wesaturday chimbodzokera unotsvaka amwe makwati utsvake mari utenge zviri kudiwa zvandaifanira kushandisa futi rimwe danho randandifanira kuita saka asi chandodira sekuru vai vakachipa zvavo mari dzavo hadzisi mari imari shoma shoma mufunge hadzisi mari dzakawanda pamunhu anenge achikuchengeta ivhiki rese achikushandai mari dzadziedza dzaita ugwa ndakuona kuwanda kwadzo inoraita enderai nyumberi. Aiwa mari dzavanotaura nezvavanoita munogarapo chikafu ngemuchinji pano kana usina seni ndinoda kunyanya kutenda nekuti vakanditambira ndiri zvandiri kuti handikuregi uchidzokera usina pazvinenge zvazokunakira uchazondirangarira kuti gara kwasekuru ndine zvandakasiyawo kana paikuita vamwe chikafu vaitiregai mwana wangu lakiro ndakanosangana ivo vanoerawo mutupo unoera mai vangu saka pambosvika vakabva vati mwana wangu
saka ndakanobatsirika pandakazodzoka paye mari yanga iri yechikafu iyi ndakabva ndazoita zvatakataura zviya ndikatenga zvadiwa ndikadzokera musi wesaturday ndakaenda ndikanoita zvaifanira kuitwa zvanga zvakarema zvazvo zvekuti ndakaramba ndichinzi sunungura mwoyo wako rega kuramba uchifunga kuti tiende kwataifanira kuenda kuitwa zvaityira kuti tikaenda wakadai unogona kunosarako aiwa takazoita hedu tikaenda tikanozviita nezuro mapiseni kumapasti 4 tapedza saka ndakazovirirwa ndadzoka ivo vakati nditendewo chero ivo vakatenda vakati ndabatsirika kozi zvavaitsanangura zvanga zvichiitika ndaitoti vangu vachindidaro vachiti unoziva here kuti zvimwe zvinhu unenge uchiita maininiso wakapusa asi mhepo dziriko dzinobata vakandingurira vakandidzidzisa zvinhu zvakawanda zvimwe zvinoenderana nezvikwambo zvinoitaura pamagurupu ende tsanangurira chinhu chinoti kazhinji ichi zvikwambo izvi zvinoendeswa pavanhu vanenge vachiona vaine zvipo vachizama kutsikirira chipo chiya 1 kuti usavaone vanobata-bata 2 usavafumura aiwa ndakadzidza zvinhu zvakawanda ende ndakabatsirika pane matambudziko andaive nawo iye zvino ndakunzwawo kurerukirwa mainini chero kufamba ndinonyatsonzwa kuti nyama dzangu hadzichina kuremerwa kozi ndairemerwa ndakasvika ndikabatsirwa ndakanwa mabhaketi ndakaona hangu vamwe vachida kuzama kuvaita ndaimboteverawo mumagurupu mavomo aiwa ndakabatsirika mhepo yandakadzisiswa mainini ndakanwiswa about 40 liters nemvura muchimwa inomwika here 40 liters unonwa kana uine nhamo maini 40 zvigubhu zviviri une uchinwa uchirutsa vachizama kubvisa tsvina inenge iri pauri kana uchiri kubuda tsvina yakawandisa ka havaregi vane vachikupa mvura kuti because ndakanzwa hanzvadzi vayo vakanga munavo vakabva pano padiaris zvakare vaya vekufambiwa vamovaziva guys ava vekudurban vekufambiwa nechinhu vatakabatsira pano tikatumira futi ikoko vaya vakati vakabuda chinhu chaifamba cheblack vakanditadza musana wavo vakandisendera mapikicha emusana wavo ndakanzwa tsitsi musana wakatemwa musana wese uyu wakatemba tiva chitini tiri kunzwa zviri nani kubva pavaenda kwasekuru vakaitwa izvozvo chinhu checho changa chisiri kufamba changa chambomira kufamba saka ndifunga vakakwira nezuro kudzokera kudurban kubva paya vagarawo futi aiwa vakwira nhasi ndakavasiya variko vakwira nhasi alright ndakasiya variko vachiti ndakutozoenda mangwana because ivo sekuru venyu ivavo kwamunoendawo vakazenge vandifonera vachida kuziva kuti simeli vacho ndiani tikatozotaura nemudzimai wavo vakadaro vakati nezuro takatoseka vachiti ndichataura nemi kuti kwata chenyu chivati aiwa unogona kuti vachiti ndichataura nemi kuti mukwenyu tikati makasununguka sekuru aiwa musana wangu ndakadzokawo neni wakaita asi ndakanzwa kuti zvandirerukira ndainzwa kuti ivo kanyatsonditsanangurira kana mumatare ndakapinda mumatare tsananguro dzandaipiwa maininika zvanga zvisiri nyowani kuzvinzwa asi kuti ndaishaya kuti ndobatsirika pano eza asi zvairamba zvakangondiremera asi ndakaenda ndakafamba ndinotenda saka vakanditambira vanotambira chandakavadira havakudzoreri ini vakanditambira ndiri vakati zvakusunungukirawo ukazowana chekuita uchandirangarirewo ndigadzirisira paunenge uchicherwa paunenge usingazivi usinganzwisisi sununguka kubvunza ndinokutsanangurira zvinenge zvaunenge kana kuhope chaiko zvaunenge wasangana nazvo uchida kunzwisisa uya nazvo tinowo kubatsira aiwa ndakabatsirika ndakanobatsirika maini ndoda kutenda zvakanyanyisa rubatsiro rwandakasangana narwo ndave kukumbirwa hangu kuti vakanogonawo kundiwanirawo chokuita vane mabasa vane dii ndiwanewo chekuita ndigone kuti ndinogadzirisa kuna sekuru uku kuitira kuti zvinhu zvifambewo zvisazondiitirawo mangwana right saka guys kana paine munhu ari kuziva kurudiwa munhu webasa and even stay in vanonogara vachidzoka zvakumboko maweekends even stay in ndimai vechikuru havanoshanda antika ndimai vechikuru vanoshanda saka please if you know ndo stage yatasara nayo manje 1 ngatichivatsvagirai basa tozati tapedza navo
kana uchiziva pari kudiwa ugona ndai munhu pane munhu akaitoda akauya achida munhu mamuri uku kwamaida ukachida munhu kwandira chitoti 3.5 ndobva ndangomupa umwe mudhayaris akanga akanditumira message kuti Sis Melly akanga andudza dambudziko rakewo saka mamuri uku imimi kwasekura ndobva ndangoti kune musikana inda akatondifonera nzira chitenda asingaiti chikanzi Sis Melly tikutogara ndoga pano nemwana tiri tu vabereki vanhu vacho vatombogari pano ende vanokufollowa veti Sis Melly tiri mabiggest fan avo saka hatichombodi kuvanyadzisa hanzi ndakanzwa manyukunyuku Sis Melly akandifonera nezuro musikana iye achiti vanogara kwavo kuEastern Cape amen iye akasiyiwa muJoburg nemwana angogara vari tu nemwana ende hapana basa achiti Sis Melly ndabva kwandanchipiwa 1500 pamwedzi shuwa kungouya just like zvimpenyu wangu aitove nemapandiro nemaproblems ake musikana chiti zvatove nani handimaona so ndakakufungai but ndakati handingadi kudisturba inokuti kwenyu kwamamuri kwakusingadiwi mafoni kwasekuru kwakusingadiwi mafoni saka ndangoti gandilisa aripo saka guys madiaries aripo kana muri kuzivawo kunodiwa basa kana kuti uri kudawo munhu webasa ndovekutora vanhu vana mai vechikuru ndovekutora handipa diaries I would encourage kuti pane kuti munotsvaga kune mamwe mapeji asina basa yes kuna namadhumbe kwaka yes kune vanhu vanoita zvavagara vachita basa nemudzimba nechichi you can take ikoko vasikana but kana wada kutora vana mai vechikuruwo kana kutora vamwe vanhu kuti unoziva kuti nesi tinenge tichitodzoredzera kana pakaita maera uya padiaries pano utorere pano handika kana uchida musikana webasa kana uchida uchiziva kurudiwa munhu handi wongouya pano totsvakira pari pano kuitira kuti zvinenge zvadii tinenge chingodzoredzera nokuti mwange ari mumwe wedu handiti techingodzoredzerawo tichingodaro andimazviona so ndo zvasara chirega tichisiya kuti kana pane ndangonzwa basa anenge auya achiti basa handitika ndobva ndakufonerai then totangira ipapo aiwa zvakanaka mainini ndiriko alright pakanaka kutenda nemi ndinokutendai zvikuru nechirongwa chamakaita ichi chinotibatsira chakatibatsiseni ndotozvitendera hangu ndakazvimiririra ndakabatsirika nevakandibatsira vaviri vari kuUK pane vakandibatsira nemari pane vakandibatsira nemazano nekuti kana dai ndakasumuka mumba muno ndisina kukumbirira kazvavakandidzidzisa kuti tanga wataura kudai ndozvandakanosangana nazvo ikoko kuti unofanira kutanga wakumbirira nevakazondibatsirawo nemari yekufambisa nevakazondiisa chikafu yandakazodzokeresa ndikanoita chikamu chakati chifanira kuitwa futi aiwa ndinoda kuita zvakanyanyisa mwari vakuwedzerei pamakatapudza mwari vakuropa nemwe madiaries kuvepo kwenyu kwakakosha zvikuru ndinotenda aiwa mazvitenyu makoma tichange chikuchekai aiwa ndinotenda maini ndinotenda nokundirangarira alright pakanaka mwari akuitire zvakanaka ndinotenda maita basa right okay guys isusu pano uyu atijaje munhu zvaanobhilivha maari chitendero chemunhu handi tiri vanhu vakasangana tine kwatakabva kwakasiyana siyana handitika tine vamwe vedu vanenge vachibhilivha mune zveshoko ramwari handitika zvakanaka fani koita vamwe vedu vanobhilivha futi shoko ramwari asi vachibhilivha futi muchivanhu handitika hatina watinoshora kana watinokondema ndo hatizivi kwadzidziso dzake dzakakura dzidziswa kana zvichimuitira let them be handitika kozoti vamwe vokuti tine vanhu vanotenda zvakasiyana siyana saka mumwe nemumwe ngatirege kujajana kuti nokuti ini ndiri mukristu ndakuzvina kunge ndiri beta handika kana mumwe ati ndakunobatsirwa kuchivanhu kana kutanga kutomukrasha handiti mazviona aiwa hatichidaro tiri vanhu vakuru pano guys umwe nomumwe akura zvokuti anoziva zvinomuitira anoziva zvaanoda kuita zvaanotevedza paupenyu hwake apa akasvika noupenyu hwake tanga tisipo ndiye anoziva paakapinda napo saka vanoda kuenda kwanoda kuenda please indai makazvimiririra antika musatye judgment yavanhu musatye imiwo makristu isusu makristu acho ndini mumwe wacho we are too judgmental we are too much judgmental and we are hypocrites makristu ndotozviziva izvozvo nokuti ndiri mumwe wacho handimaona tiri mahypocrites asi kusatsandirenda kabara chibhaibheri changu ndichioshipa mwari nchimba zvisingaiti asi ndiri judgmental zvisingaiti makristu please ndokumbirawo ngatisiyei vanoda kubatsirwa tinokurumidza kuchinja because tinenge singazivi dambudziko hatina kupfeka bhutsu dzakapfekwa nevamwe ava vari kuti ndasvika pandasvika ndakuda rubatsiro munhu anenge asvika paasvika ndiye akapfeka bhutsu dzake ndanoziva kushinya kwadzo ukaona munhu akuti akunozvipira kuvedzengwa musana baba vaya ndakarwadzisa sikana ndakanzwa tsitsi ndakarwadziwa ndikati mune madhimini wedu ndionereiwo anditika ndakanzwa kurwadziwa sachiti kubva mufunge pandaitwa izvi asachambofamba chinhu chiya vachiti ndakarutsa chinhu cheblack chaifamba kudai chinhu chaifamba kuda vakamauyiwo ma40 emvura handizivi handimaona saka vanga semunhu anga kubva pakabva pano paya vakabhadharirwawo futi nomumwe munhu kuti vainde ikoko nomumwe mudhaya vachazoya vachitendawo pano handika vachitaurawo blesa wavo futi asakabuda futi pano unfortunately zvinoita mwari munhu akasenda nhamba kwavarakavapa futi same nhamba yasekuri vavo handimaona tisingazivi isusu ndobva vaya kwandiri vakati Sis Melly ndapiwa nhamba kuti ndinde asi munhu wacho andipawo nhamba anditiwo
ana hama indeke kundibhadharira pekutanga handi ndikatione inamba yacho kwamuri kuenda mbavanisendera namba kati namba iyi ndinoiziva ndakatoipiwawo musi unoyu kuchinzi ndipewe chi vamwe mai vakauya padialis zvikanzi ndikatione inamba yemunhu akupai animona ndobvandifowadhira namba yemukadzi ari kuuk ndobvana kuti aiwa vanhu havakasiyana hasi munhu wani ndobvana tozotaura nemukadzi akanga avanhingirirawo ndikati ndichida kunzwa kuti pane connection here iye neuyu akanga atumira chi vakoma vedu vabva panapa ndikaona kuti ava navatozivana havana connection akangobatsirwawo nasekuru ava aigara munomu akangobatsirwawo munomu aigara kucape town Durban ameno akangobatsirwa naveikoko vasati vauya kunoku kuJoburg hanimaona ndikangoti univhano zvazvinoita ndikangoti indai saka vakubva paya pakabva pano vanga vari ikoko vakanzi vadzokera nhasi kuseni kuDurban ndokwangwari vachitogara mazuva koko vachibatsirwa zvinhu zvavo ikokoko andimaona so ndozvati zvinoitika pano guys isusu ina handizivi saka kune vanhu vari kuti namba ina handingakunyimi namba nekuti I don't know what you're going through but disclaimer yangu yodai guest abva auya yakutochinja nyaya yakutochinja guest wedu abva auya ndimusendere message mazvi asina data tachida kutotaura nyaya yepolyandry yanetsa iyi yelo tsvaga hamuna 8 ndanichokufonera kai namba yako yemakozi ndeipi ndipe direct namba yako yemakozi ndipewo namba yako chaiyo yemakozi amona saka vari kuti namba mucomment section ka ina handingazivi zviri kumatambudziko enyu namba ndimunoziva munenge muchida kuenda kumatambudziko enyu ini namba handingakunyimi nekuti handizivi maproblems amuinawo handizivi pamapinda napo zvichiramba kubatsirikana handingajaji asi regai ndigere nakuisa disclaimer panapa vanhu 500 almost 600 vachinzwa handi kana ndakupai namba iyi mainda hazvinei naSis Melly hazvinei naSis Melly indako wega at your own risk handiti go at your own risk mangwana yakonazoti kana kuitira zvimwe zvinhu zvinenge zvatokotwai ndiSis Melly the more reason why ndichikudza kuti muchiuya Sis Melly tipewo namba ndoti handina namba ndinonyora post ndikaende kumadiaries upiwe namba nauma komucomment section the more reason why ndichidaro kana waindako you go at your own risk hazvinei neni kana mukanochezvera mazimari ukanobhadhara ndezvako zvikakushandirawo ndezvako zvikasakushandirawo ndezvako inini am not involved ini changu chete ndangopiwa namba ina handitovazivi ivo havatondizivi vakatofonawo vachida kunzwa kuti vanhu vasvika kwachiti Sis Melly vacho ndiyani anomaona vakati tapiwa namba dzenyu tatoti titonzwa kuti Sis Melly ava ndiyani ndobva nangotaurawo navo nevanhu vechikurukuru chaiko ndobva nangotaurawo ndikati aiwa ndini Sis Melly vacho vakati ende chichibva tangotaurawo nyaya yamubva zvangopera zvakadaro handimaona so ava vatondiziviwo ina handina kumboindako handimazviona saka kana wainda uninda wakazvimirira go at your own risk zvokuti mozoya muchitipa Sis Melly yakuzokomplaina sekuru yayo akasida ina ndakuti indako usatombouya yako nemakomplain ako inda oga kana ukana makomplain ako keep them to yourself because inini wanga undikupira namba handina kubvera namboti inda zvokuzana makomplain enyu kwandiri ina handisi kuzomainda tena makomplain enyu ini kana uchida kuya pana huyere testimony kuti kuti ubatsirawo vamwe vanenge vachiti vadi manhu vari kana wakabatsirwawo vana doubting Thomas sesu kudai utibatsire kuti tione kuti zvinoshanda yakati chamenu animona zvemakomplaini aiwa zvemacomment section zvemacomplaints aiwa I'm not involved saka ndati ndigare ndaisa disclaimer kuti go at your own risk the same applies nevamunoona vachiuya papeji rediaries main group riya handitika vachitaura vachiita maprayers avo kandi vachiita zvavanenge vachidzidzisa kuya vachiita zvavanenge vachiita handimaona vanisa namba dzavo handipoti uyai 1-on-1 you go at your own risk hazvina Sis Melly izvozviya hazvinei neni iwe une sarudzo yokuti uri munhu mukuru kuti ndoda kuinda here kana kuti handidi kuinda handimazviona iwe ndiona ini kana ndikaapproachwa nevanhu kuti icommunity tv kai ndirege nokuti iyo platform enda mune zvamunoita zvokuzoinda iwe ndiwogwasunga netsoka dzako handitika konimurinda hanzi vakadzi ndavaende padhivharai makumba aiwa konimurinda sekuru avanotorapa nemudzimai wavo vese nemudzimai wavo vanorapa havanhu vakuru havasi ma78 years vanhu vakuru zvekuti vanhu vakurusa vanotogara nemukadzi wavo handitika so munoenda hanzi Sis Melly makurevezanero namba ichiningirira saka ini namba musaiye kuinbox kwangu muchiti kwai namba ndakutoipina pano namba ndakutongoipinira ipo pano musazouya kuinbox kwangu please
Please, oh, don't come to my inbox and ask me for a number. Number ndikuipina pano. Number ndikuipina pano. Kana uchitoida ubvototora ipo pano. Usazoya kusechukwa inamba nada kuiona nikukudzokera ntsvaka pa life. Ndo painenge iri. Asi ndapina number, guys, ndakapina PayPal. Munova kuti mundibhadhara kuti ndikupe inamba. Hakuna zvemahara, guys. Hakuna zvemahara. Ini ndisenda kunyorera inamba ava. Imi mutenga maisa PayPal apa. Tenga mandibhadhara kuti ndikupe inamba because ini ndine namba kaini. Ini ndine namba, ndakakosha ndine namba. Ndini vakorindi. Ndini mapisa nemacho. Isai PayPal apa. Kana waisa PayPal apa, ubva wabaya like. Handiona, indobva ndakanda namba. Vanozvona. Saka ndakasina PayPal. Hapana namba dzakwasekura. Hauindi kuno mavhotirita zemvura kuti ubudiswe zviri mudumbu mako. Anoona. Tanga vaisa PayPal. Indoisawo namba. Vanzi na rufaro page yo namba. Muri kuvaitisa rufaro page ariti. Sekuru vari mujobheki. Vari mujobheki mumamene kunze uko kunze kumapurazi uko kwavari uko. Anoona. Saka ichi ndikupa 2 minutes kuti muite something. Siya something pa PayPal app. Then vanaisa chi number yachona. Oh, thank you. Ndiani unyanyora ntikuza anyora kondikoni. Hanzi sirwa 100. Uri right zvako iwe hither iwe. 100 yenyapa namba ndokanda moenda kunopuwa varume kwasekuru, moenda kunobviswa zvikwambo kwasekuru, moenda kunoturobogwa zvitokoro kwasekuru, minyama yose moenda kunobviswa kwasekuru. $100 yenyapa ini namba ndoisa. Sekuru svondo rini vanopinda busy. Maiwe, sekuru svondo ivo sekuru vayawo vakasanditendawo kasekuru ava vakasandi because busy yavari kuya nayo. Hanzi I have sent some money to aid to the blind. Ndiani kwaisa asi ndatenda wani asi ningirikirere. Oh, Hopelunga. Oh, thank you, Hopelunga. Bless you. Thank you, bless Lunga. Okay, all right. Thank you. Tichangoti irambe yakamira paside kuita school fees. Watoto watogona. Watoto ndio watotanga kuita first contribution ya school fees yemwana. Cheka tichingoisiya iri paside papo yakadaro. Andichika, right. Pane yaisa like paisa PayPal app. Guys, paisa PayPal app. Apa paisa live apa live yo. Paisa kamarapa. Ngeno kuti waisa mari naye mnaisa live yo. Waisa mari kuti waisa $55. Kwai 500 rand. Johnny, musiwa unoisa Johnny mari yowe Stevens ga. Zvokwadi kudai. Musiwa mtotora tina siku kuna ya snow kuno ku Africa. No. Ndoto kuitira live kuti kwana ya snow. Hanzi yes you phone. Yes, $100 Yes, rufaro page. Yes. All right, rufaro page. Na ndingangopa namba mara. Ndizvo ndinotapasango kutsvakira ima namba. Ndingokupai kuti munobatsigwa. Indobatsigwa. The marketing is best. Tinoto market nechinanga. Tinoto market chirokotora nemusic yako tinotongo market. Tino market zvese izvo. Andinga kumarketiri mara endorsement inobhatwa guys. Endorsement kai. Oh, I want this kukona vanhu fare it's a 50-50 situation. It's a 50-50 deal. Handika I give you, you give me. I give you, you give me. Kani mashona. Nguda kuti kwazvo zvobuda zvinhu zvemahara. Aiwa guys, atidi kuda hanzi ndikuda kuodha mukaka uri pa filling session nai ndinoto advertisera vanhu vakawanda zvokuti tuzvima zvichitofaya apa ini pamwe ndisina kana kudla kana chinhu kai mwana pamwe ndadla peanuts yanendadla peanuts ndozoseka hangu papaenda kudza kunze ende Sis Melly ende makaita ini zviri kufa ndadla peanuts mai mwana apa munhu anenge achi ndoseka hangu but anyway panoita ndaiwana Constance Murinda. Thank you. Hope Murambu $25 yako yevanhu vaiva. Thank you. Guys, paiswa 20 dombi pasara 80 dombi. 80 dombi to go. 80 dombi. Who else to put $20? Nisati ndavhura phone yangu. Who else to put $20? Itaima 2020 katione kuti tafamba nebhora. Right. Regai ndikupe number guys. Mirai ndikupe number. Regai ndikupe number. Kuseka zvangu. Kuseka hangu guys, kuseka.
Foni yangu zvayazara vana sekuru sekuru ndichagoziva kuti ivo vaya vanonzani. Zvazara vana sekuru sekuru foni yangu iyoyi. Anditi manamba anenge achingouya nevanhu achingopinda mufoni mangu. Zvino ndichagoziva. Toenda pachati yangu nemukadzi yeuya. Ndotsvaka chati yangu nemukadzi yeuya navakoma ivo vaya. Ndofunga ndinonhamba ndopazitori ipapa. Ndotedza muchatsi. Ndichagoziva here guys. Foni yangu yangozara sekuru ninki. Sekuru. Gore rino chatasvikiro guys. Gore rino. Ndikuita svikiro chete. Yeah, never. All right. Day one. John wakomera zveyo zvatimbousira chiudziwa totozviziva. Number day one. Saka ndisa plus 27 right? Plus 27 65 7 2 1. Itai muchitotora number idzi 4454. Chinyora. Sekuru dziva. One sekuru dziva. One sekuru dziva. Iripi iyo number. Iyo sekuru dziva iyo. Iyo number yavo iyo. Vanchiseka hangu guys. Ngatozonifambisa mbiri sisimiri wangu achipema $100 pa live. Ngatoona izvo zvindatotogwa masikizvo ndatofambisa mbiri kunzi sisimiri wangu achipema $100 pa live. Pana patoita chijoka handiti vanhu vachiseka tichifara. Handichika. Iyo number iyo guys. Munonyora sezva kana muchida iyo number kana vanoda kuzofona munobvisa plus 27 woisa 0. Hanti unobvisa pana plus 27 woisa 0. Handichika. Sekuru malubva usandidaro mufana wangu iwe. Handimona. Aiwa ndiyo, Tekla ndiyo, ndatodzokera pachati yangu ya nemukadzi uya. Ndadzokera pachati yangu nemukadzi uya ndiyo. Ndiyo, iyi namba iyo yanyogwa namaitanisha iyi. Andiona, yatogwa namaitanisha ndo namba. Chitora iyi namba yacho. Mochinde kugo. Kana mazono kwanzi na jina ndine mwewe wechikwambo. Chinoita sei tangwa tiuza nyaya yako pano padiaries kana usina kutuza jina nyaya yechikwambo atikubhadhariri. Unova utangwa yava padiaries kutora nyaya yako yechikwambo kuti chikwambo chinokuita sei wati utamza mwewe wechikwambo uri kubatiwa here uri kuita sei then kana tazoziva kuti zvakafamba sei tozokubatsira tungouza kuti utamza mwewe wechikwambo tisina kwa nyaya yacho aiwa zvazviti untongoya pano towa nyaya toona tokubatsira sei ika that's how it works hanimona saka kana mainda mukanobviswa manikikiri mukanobviswa manikikiri zvinhu zvenyu zvamuda kunobviswa muzoiona feedback handiti please bring feedback to us so that vamwevo vari kuda kumbomirira kuti mimintewo mubva mazoindawo handimaona mambo uyaone feedback handitika vanhu vawawo kuti zvinofamba sei ikoko handitika so idzo namba ndakupai handitika idzo namba ndakupai ndakatondokwana ndakanyora kuti sekurudziva but nandisingazazivi kuti zita ravo vanonzana manamba anongouya opinda mufoni mangu ndotosevha ndikunyora kuti vana sekuru zvino vana sekuru vacho wandisa ndichagoziva kuti ava ndisekuru vapi kazhinji ndokudzokera pamachatsi ndopandozongowandira namba idzodzo namba mave nadzo right topinda mune vamwe ndichavaziva here gara vaya venyaya yavo vana chitaura navo nhasi abva ndipa ndaiwana hangu asi ndiyoyo right. Okay, Tinska. Hello. Ndasikana sasa nabato tsaya kufonera zvefoni yako ndikaona iningira ndikaza kuti apa basa pakasunga saka ivo sekuru vako vanga vamira vasomira kudhara kuti tifambe nenyaya iwo uchabatiki andinatoziva kuti vadzoka ndanga ndakaziva kuti vakaenda kumusha aiwa ndandataura navo pawhatsapp ini vakanditi ndikati kuti ndokufonerai manheru akandofona ndamubata vakati muzondifonera manheru saka zvino iwo hauna data manje tichazotipoitwa sei iwe chii chakaitika nasekuru vacho iwe data nini ndava naro chakaitika nasekuru vangu Sis Melly sekuru vangu vaiwirirana nemurume wangu vava mabest friend nemurume wangu vari mabest nemurume wangu saka sekuru vangu vaitumwa kusenda mari magirlfriend emurume wangu apa vari sekuru vangu andii kwabva ndati sekuru
inini ndobva ndazviva. Kana timira tise somunin'ina wati wave nedata iwewe rega ndikudonedze ndiri palive imwe yanandichita yevamwe vanhu rega nditenge ndazoikata kana rega ndiikate first yako itozongoita iri yega tisadzisanganisa andiona saka iwe ugara uripo ini rega iwe wave nedata nhasi kana ndambokata ipa ndodzoka ndobva ndakufonera then apa rega nditombona sekuru vachakamirira here because ndava ti 7 ka dza8. Alright, sharp. Atingadi kubatanidza nyaya muzviziva. Atingadi kubatanidza nyaya because zuka unozoninyima mari yangu kubatanidza nyaya. Saka itori live yakazvimirira yoga antika inenge yatobhatagwa yakadai iyo zoya uyobhatagwa yakazvimirira yoga hanti mazvona hanzi put PayPal numbers. Johnny iwe chaihere ropa nhasi brado by the way mukoma Gordon pina iPayPal apa namba matora antika namba matora ka isai PayPal apa hanzi na John Stevens isai PayPal hanzi isai PayPal chairperson andiserina kwanzi isai PayPal namba mascreenshot antika guys namba matora kana musina kutora muzopanana pana na comment section imomo muchazopanana pana inda kutobvisa apa toita zvezvinikikiri right. Saka pana mai vangu vachida kuti wangu kwamuri imi madiaries nhasi nezvavakasangana nazvo mirai tione kuti ndichagoziva kuti kunduziva ndotaura nanhu vangani kweini ndichagoziva kuti ivo ndavapi papa. Right, I think ndiva yes. Naivedwe machepe asi maadmin atiza maadmin havasi kunzwa here zvitagwa naJohn maadmin woyaiswa again wafonere direct no airtime yangu nhasi inopera naye mwari zvakaoma zvacho vana ava kana taita appointment kamunhu mirawo panzvimbo naye asikana kana taita appointment mirawo panzvimbo kwete kuti ndikutsvake muntu haibudi. Rufaro ishuwa here madhairi zinikisa asikana guys mafonera sekuri koma mai uchabati foni inda vakoma vari kuita sei futi pamwe vari kurohwa lula guys pamwe vari kurohwa lula pamwe vari kurohwa lula ameno regai timbofonereiwo sekurudziva uye bodo madhairizika aine makaoma shuwa ngenimbofonera sekurudziva tiwe kanai tiwe kuti namba yenyu zviri kufamba sei namba iri kufamba sei ngembofonera sekurudziva mbofonera sekurudziva sekuru chibatai ukafoni John andina UK number bata mukoma Gordon bata chairperson bata mukoma Gordon John bata mukoma Gordon andina UK number bata mukoma Gordon kana Cherry bata Cherry kana mukoma Gordon kusekurudziwa chabati number asiva kutodiko sekuru bata iPhone timbowa kuti munoshanda sei pamuwari mumatari
pamwe pamatare zvishu avari pamatare aiwa vanenge vari pamatare vari pamatare guys saka zvatakuita ava mai vangu vachida kutaura nyaya vachida kukudzai havana kubatika and then imi saka ini guys chiregai ndichikata andika tipinze nyamirai ndipotanga ndabata sekuru vacho tione kuti sekuru vatove paonline saka vachiripo kana kuti kuda vatiza sekuru varipo sekuru ndanchida kutesta kuti muri online here mirai ndikufonere after 2 minutes mirai ndichifonere after 2 minutes hello muri kuninzwa muri kuninzwa here alright ndatirega ndokufonera after 2 minutes mina ndikufonera izvo so after 2 minutes ndangona kuti muri online here musabve online ndikufonera after 2 minutes right guys ndakutokata ndobva ndadzoka andiselina mukoma godoni ipai ningikiri batai ningirikiri batai John Steven uyu batai ropa uyu antika mutaure naye kuseri please musaenda kure guys